Asi kuzoita zvinonetsa. Gara maziona. Asi kuti chizotengwa hapana. Saka uyu mwana akati ndinoda mai, chindicherera mvura, aa woramba. Asi kuda kwako kwaita wataura nemuromo, chizadzikisa kane mabasa acho zvorema manje. Gara maziona. John 3:16 yoti Mwari akatuma mwanakomana wake wai wai waidisisa. Izvo zvino zvauti kana vaine vabereki vana vavo madira avanovaita so pakuti mwana iyeyo wani waano ari pahana inda unofira vanhu ava kuti vadzikinurwe muzvivi kwakurarama kwakudzika pano pasi. Togara mazioni. Right, tafirwa kudaro ndopaunoona umwe uchiuya uchigofa mavanga aya aya emunhu akaroverwa zvipikiri zvokudzikunura iwewe. Hey, mwoyo wakaoma zvakadini? Rugare mazioni. Ndakambotaura imwe svondo muno ndichiti munhu anobe mombe umwe otongerwa upenyu kuti haa 25 years in jail. Vanhu vana vana mai vamwe vana vanotochema kuti vakomana ona 25 dzimwe dzenguva idzo vamwe vese vakagara 25 vasati vasvika upenyu hwese. Umwe oti aa wosumudzira ruoko kuti aa no, ndaona kuti mabatikana chaizvo. Uyu munhu auzi uyu anoda kupika jeri ngaachidzoka hake, ini ndochimupikira. Rugare mazioni. Apikira uya waiswa avharirwa mujere uya wabuda waenda. Then asati asvika kumba voziva kuti munhu uya watova mumaoko emapurisa atobadzo dzimwe mombe. Rugare mazioni. Munofunga kuti uya ari mujere wekuparire mhosva yakaparwa neumwe munhu anonzwa sei? 25 years kuti ndiri kudzikinure ubve uku. Ino iwewe ndozi chisiya utongo regera kuroya iwe ubva waita izvozvo. Saka unoti Jesu acho anonzwa. Rugare mazioni. Nyarara kune vanotenda. Saka zvakanaka kuti panguva dzese tiite zvinoda Mwari, tiite zvakanaka. Kuti kana tozofa tikwanisa kusangana naye. Right, ndataura shamwari, nguva ikauya. Tine vanhu vakawanda vari muno toda kuti vazotipaurewo maviri matatu tinzwewo tidzidzewo takagarawo pano. Saka verengai tanga basa tiri. Number 17 vaEfeso. Mufambiro mutsva womuKristu. Rugare mazioni. Kwai mufambiro mutsva wemuKristu. Mufambiro munoziva munhu akapfeka kana hembe ingava chii chachecho chiri chinyuwani. Makamboona here kuti mukasangana naye munotoona chinhu chichabve mupepa ichi? Face yake inenge ichingosmaila so. Rugare mazioni. Nestep yacho kana angofamba zvodai anotofamba zvimwe zvokuti nokutarira tarira kuti hamundioniwo here. Rugare mazioni. Runyararo. Mega munozoona kuti oh munhu uyu ane zvinhu zvitsva. Rugare mazioni. Saka nesuwo pai mufambe maKristu ari kutaura nezvawo. Kana vaimbofamba mune mafambiro akaipa, makudzoka even kulocation kwenyu, chivai munhu anofamba muzvinhu zvitsva, mune zvinhu zvitsva. Rugare mazioni. Unozoona kuti ah, wotogorodzawo vanhu ah, wotovakuru vadai anenge amufambiro zvinotaridza kuti munhu anenge akuite zvinhu zvinoonekwa zvinenge zviri mumwari. Tanga mapirizi tinovamba kupatsanura kuti tinonga tichiyaita taa muno zviri nyore kuita zvakanaka muno tinotodzikamawo, asi kungoti chazobuda muno. Rugare mazioni. Kuti nouya munozotanga akapfeka magemenzi anofita ewaiti yai munosvika zvitowanda asi achiona nekuti unomotsonyara. Rugare mazioni. Runyararo. Akafanana zvichiitwa kana vakari pachikoro kana pamakoleji kana vanoveza vanoita sei. Vana havatarisirwi kuti vataridze zvavanodzidza pachikoro. Rugare mazioni. Vanozvitarisirwa kuti zvavanodzidza vatozozviita vaakunze uko. Vaziva kuti kuveza kana Unenge ari mupurisa, vanokavharirwa vomo, achipurisa chavo vanozobuda voiswa makavhari vochichiitira muvanhu. Rugare maJoni. Saka nesuwo tiri maKristu, tiri kutaura zvatitaura panapa, right? Iwe wozobva muno, ukristu hwako hunozoonekwa, ungava mulokesheni maunofamba, ungava mukombi, kana ndo panofanira kuonekwa umwari hwako uko. Rugare maJoni. Nokuti panapa tinogona kungobatana kumeso. Kumbava inoenda imvura yemuguchu. Zvino zvakanaka. Rugare maJoni. Rugare maKristu. Ndinourombo ndiri kubeta chiti ndoda kuti mese murambe muri wake up, wake up, wake up. Muzeishoko raMwari. Rugare maJoni. Funda baba. Yes. Naizvozvo ndinoreva nokupupura chinhu ichi munaShe, ndichiti musaramba muchifamba savahedheni vanofambawo noupenzi nomurangariro wokurangarira kwavo. 18 vhesi. Rugare maZioni. Mai, naizvozvo ndinokutaurirai mashoko anodai: tiregerai kufamba sevahedheni vanofamba neupenzi. Rugare maZioni. Umwe munhu achitofamba kudai, unotoona kutoti munhu adzimu, unotozviona munhu haana kukwana. Rugare maZioni. Zvinotoonekwa kuti munhu uyu shuwa shuwa uye muhadzimu, unongoti a munhu unotora vamwe vanoti zvakatamba nepwere. Rugare maZioni. Nokuti konzere munenge maona maitiro kuti a maitiro hazviitwi nemunhu ari normal, hazviitwi nemunhu wakakwana. Rugare maZioni. Saka naizvozvo semaKristu zvanzi imi musachafambai naizvozvo, tifambai mufambire wemaKristu. Rugare maZioni. Nokuti vaya vanoona zvakafanana nokuti madzimai seya madzimai mazhinji vamwe vanoisa perfume, so vanoisa perfume, perfume woti akadarikapo munongozwe hwema. Saka nemiwo ndiro zvamunofanira kuva makaita kuti panofanira kuva hwema hwoumwari. Rugare maZioni. Kuti pano padarike mukristu, pano padarike munhu wakanaka. Rugare maZioni. Unononoobvunza koma munonamata kani, nokuti nemumuhedhe chanda rinonatso kutoziva kuti kune vanhu vanoziva Mwari. Rugare maZioni. Nokuti vamwe vanga vatobvunza mvura yanga yakutononoka kunaya izvezvi, imi mambokumbira here Mwari wenyu mvura iyoyo yanonoka kunaya? Anotozviziva kuti Mwari ndi ariko, asi anoda chaedza chinopenya manje kutaridza kuti so Mwari hunofamba hwakadai. Rugare maZioni. Inouya kuno tokubata uri asingaendi kuchechi, uya ari mugwefuti, saka Izvo. Rugare maZioni. Vamwe vakambotaura cheka pai machechi kuaverio society hakuchazi kwokuti kwai kununura vanongoti kana sowazofirawo munova mutarewo vana vajoriwo zotaura taiva naye ongotofusirawo, asi tongototionana ndaariko. Izvo hazvisvo zvinofanirwa kuti zvive zvidaro. Rugare maZioni. Tinotorega kutodya zvitoindani kutoti utoita hako zvimwe zvaona uchitoita nguva ichitopera, unochipedzere nguva yacho pasina ka. Lose a lot of things, wakudenga kuti wotosangana kuti nacho zvakawanda zvakaoma. Rugare maZioni. Zvinorwadza, zvinorwadza. Saka dati kwai chindiro chinopiwa kunobva chii? Kunobva kauni. Kana Mwari achitiitira rudo, isusu ngatichiitawo zvinoonekwa. Unoziva Zakeo uya, Jesu achiuya, iye anga asina kureba, anga ari mupfupose. No, Jesu ndodawo kumuona. Zvadai ndodini? Kwakwire muti. Jesu akaona kuti kwakuona kuti kune munhu muti ane shungu dzekuda kundiona. Akati haana kuti zvawaita zvokukwire muti waziona, akati chidzika ndiinde newe kumba kwako. Chikonzero akaita zvakaonekwa naJesu kuti munhu anodii. Rugare maZioni. Nesu patakagara ipapo, nesu mudzimba dzatiri, ngatiitei zvinoonekwa zvokuti Jesu akatarira ari kwaari kudenga anoti a inini imumba umu ndoda kumupindawo ndimbonzwa kuti. Rugare maZioni. Runyararo maKristu. Ah, verenga 3 2 Vakorinde. 2 Vakorinde 3 number 2. Yes. 2 verse. Hey. Imi muri mwadzi yedu. Yeah. Ndiyo. Imi muri mwadzi yedu yakanyorwa mumwoyo medu, inozivikanwa nokurogwa nekurabwa kwavanhu vose. Tumena. 2 verse. Yes. Imi muri mwadzi yedu yakanyorwa mumwoyo medu, inozivikanwa nokurabwa kwavanhu vose. Rugare maZioni. Nyarara maKristu. Imi muri mwadzi yakanyorwa mumwoyo, inozikanwa nokuverengwa nevanhu vose. Rugare maZioni. Ino yakatonyorwa iwe chegera kunyorwa kunzi Ziyoni. Rugare maZioni. Ziyoni ritori vara guru rakatonyorwa rinotoverengwa. Saka iso tikazikanwa kuti tinouya kuZiyoni, vanhu vanozotarisa manje kuti munhu uyu zvaakanyorwa kunzi Ziyoni, zvaanorarama, ari kurarama here muzita rakanyorwa kunzi Ziyoni? Rugare maZiyoni. Zvakafanana kana muchibva kana kuMasvingo muchiuya kuno kwaMutare, pane pamwe pakanyorwa tapadhuze kunzi Mutare 20, zvinoti vana 20 kilometers. Handiti hamudziki mumotokari kuti munotarisa kuti pakanyorwa kunzi, munotoona muchitodarika kuti Mutare 20. Rugare maZiyoni. Runyararo. Saka nesu ndo zvatakaitawo kana tiri maZiyoni, maZiyoni ezvokwadi, takatonyorwa kunzi Ziyoni. Hati mavara ari patiri anoverengeka. Rugare maZiyoni. Anotoona vanhu vari kure kuti uyu muZiyoni, nemararamiro atinenge tichiita mukati menyika matiri. Rugare maZiyoni. Verenga. 3 verse. Ehe. Makaonekwa kuti muri mwadzi yaKristu, yakagadzirwa nesu, isina kunyorwa neingi, asi nomweya waMwari mupenyu, isina kunyorwa pamahwendefa amabwe, asina pamahwendefa enyama omwoyo. Rugare maZiyoni. Rugare maZiyoni. Vanhu vakuti uchidhumene uchiverengesa ka, vanatso kuti vanatso kuzwa ipapo. Dzokorwa 3. Yes. Makaonekwa kuti muri mwadzi yaKristu, Makaonekwa kuti muri tsamba yaKristu, yakagadzirwa nesu, yakagadzirwa nesu, isina kunyorwa neingi, isina kunyorwa ingi. Handikuda ingi mabhombo izaya aka uyu anodzimika ndii. Right, iyi haina kunyorwa neingi yepano yatinoziva. Yakanyorwa nei? Asi nomweya waMwari, Nomweya waMwari, isina kunyorwa pamahwendefa amabwe, asi pamahwendefa enyama omwoyo. Rugare maZiyoni. Right, chiti 128 wambo chiro chiri yasvika mani mineti. Nguva iyi, nguva inopera, tinovarairwa nezvakawanda. Handizvozvo, handisi kuramba, asi ndoda kuti ndichikuvandione kugara. Rugare maZiyoni. Handisi kuramba, handisi kuramba zvo, asi mumwe wao ukangoona ndagara, handina kana maminetsi pano. Kufara hako, ndakutogara pano. Rugare maZiyoni. Right, zati takanyorwa, tsamba yedu yakanyorwa nemweya waMwari, ngokuti vanhu vanoverenga. Saka umweni nematauriro ake unoona kuti uyu matauriro ake. Rugare maZiyoni. Rugare vaKristu. Vana vabhishopi kana vajefuro kana even pakuyananisa nyaya paya, unotoona kuti uyu munhu uyani mweya waMwari. Right, unoona kuti ari kuyananisa murume nemukadzi anetsana, oza atigadzirisewo, oza ati mava kuva kuti kana waona zvichinetsa zvemari zvimwe pa wakasiya kuita kuchai ita kwako. Rugare maZiyoni. Nyarara vaKristu. Kana ona zvanetsa, wadii wasimuka, waita kwako, waita kwako, mosiya ndokupedza. Rugare maZiyoni. Munhu iyeye ane munyu here wemweya waMwari? Kutowedzera kutopwanza, kutotore idemoka ita. Rugare maZiyoni. Ine une mweya waMwari une madzoredzere aanetsa ainetsa, uchitoona kuti zvine umwari. Rugare maZiyoni. Ndakupamedza hasi zvoro kuti ndo matutsira anoichiita. Pane dzimwe nzira dzavanongoita zvongoti zvinoramba zvinongoti keke zvinofana. Saka iye ane mafuridziro aanoita zvine umwari mukati. Unotoona vanhu vayotobva paya vototekerera nokuti chinodaita nekuti Satani unoti tsve mune uyu, woti tsve kuti mune uyu. Saka muchiona vanhu vayachirwa mweya, Satani unenge wachidziva kudziva kuva ukarova John. Saka panopa kuda munhu une unosase mvura. Rugare vaJoni, rugare vaKristu. Ngatiitei zvinodiwa naMwari, ngatiitei zvinoita naMwari, right? Uye futi tichiparidza uye tichiita zvese zvatinoita izvozvo, mwamwe anoti, "Ah, mufundiro ukuite munhu." Izvo dzimwe nguva inogona kuva chitori futiro noti munhu uye anga achiparidza zvakadai, ungati angaite chakati. Rugare vaJoni. Kuti haa, munhu wamukuparidza wazokupa vamwe vanoti, haa, kuti nyarara, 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 kuti uri kutishaishira munhu unotaura zvakadai, unowana kuziva Mwari. Rugare vaJoni. Nokuti raramai mushoko ramunodii, ramunotaura. Rugare vaJoni. Apo tinongotaurira kune vanosimuka kuti of course tiri kutaura, tiri kutaparidza kudai, nemiwo ngatiitewo zvinodiwawo naMwari. Rugare vaJoni. Right, verenga chamwari. 1 number 28 vaRoma. Yes. 28 verse. Sezvavakanga vasingadi kugara vachiziva Mwari, Mwari vakavaisa mukurangarira kwakarasika kuti vaite zvakafanira. 29. Rugare vaJoni, nyarara vaKristu. Right, tiri muchechi, right, tichinamata kudai, unoona kuti kune vamwe vane mafambiro hamumbonzwisisi kuita kake. Rugare vaJoni. Asi muda kuti mumudzinge, haakwanisi kudzingisa munhu. Rugare maJoni. Nourombo kana rapfuura gedha, rapfuura ndinongotaure takanyorwa. Rugare maJoni. Ndiri kuti kune vanhu vatinoramata navo, vatinenge tiri navo muchechi, right? Asi maitiro avo, mafambiro avo hamumasi. Rugare maJoni. Right, saka vhesi yati kwai Mwari sevanhu ivavo vakangagara vasingadi, havana kugara vada kuziva Mwari. Saka Mwari vanoti vanhu havachomboriri navo, kwakutovaise murangariro wakarasika zvokuti Mwari haana kutombova hanya navo, kwakuvaswededza uko. Ini munofunga kuti munawe zvovakatoramba kare. Rugare vaJoni. Nokuti umwe ndakambozwa achidai, kana vari muchechi ndinotobuda, ndokutotaura chaizvo zvakataurwa. Tikabvira vhesi, ndikati usaneseka, usambonetseka hako. Rugare maJoni. Mbudzi dzichifura zvakanaka, naka makwai echifura zvakanaka, achifura zvakanaka kudai, kagaka ako pfuke chimhanya kudai, anoti mhanda mhanda, pau pau pau. Rugare maJoni. Saka zviga izvozvo zvinosvika kuti zvinamatirwewo nemiwo muchitonama endawo kuna Mwari kuti musadini, musapana. Rugare maJoni. Runyararo. Rugare maJoni. Rugare maJoni. Right, paite zvavakanga vasingadi. Right, chivereka imwe ugare pasi chamaunozwa vana muzondo, ndaona vachingoti ane zvakawanda zvokutaura. Vereka imwe. Yes. Vakazadzwa nokusarurama kwavo. Havakazara nokusatorurama. Nokuipa. Nekutoipa chaiko. Noruchiva. Neruchiva. Nokuvenga. Nokuvenga. Nokuzara negodo. Negodo. Nokuuraya. Norukave. Nokunyengera. Netsinya. Vanhu vanoita zverezvere. 30 verse. Navacheri, navanovenga Mwari, navanodada, navanozvikudza. Ah, zvakwana. Rugare maJoni. Rugare mazioni. Ndarama Kristu. Right. Ndiri kudawo, ndiri kuda kudai. Mukurarama kwatinoita vana mai, vana sisi, vana baba. Ngatirarame mune zvese zvatinoita zvakanaka. Rugare mazioni. Hakuna chivi chinonzi chidiki. Unoita ah, munofunga kuti tikangonyima chete, mungafunga kuti Mwari akatirapa kunyima chete. Asi kusekerera vanhu ndovasekerera zvakanaka. Izvo Mwari anotarisa, anotarira zvese. Pepa rako rinofanira kuva rakajeka. Nokuti kana pawaiti pakangoenda kazimbe kudai, patoshata. Gara mazioni. Saka ngatiitei zvekuti Mwari kana napo musi watinofa tinofanira kuziva kuti ah, haufaniri kuzokuzoya kutombofungidzira. Ukaona une fungidziro, pane chisina kumira zvakanaka. Gara mazioni. Ngatiite zvakanaka, Mwari ari paari. Aone kuti ah, zvokwadi vanhu. Ndati action 6 vanhu zani. Zera Jesu.